So Zwatangana Futina Madam Boss, and at this point I don't know what to say because a lot has happened. Kumashure Ugo. Let me just read the post yake ya post up hanji. Makadzi's original friend was Lorraine. Zawatumbinga Zabigwa Lorraine Takangotarasa Senyiga. Anyway, when it comes to matters of national importance, it's unwise to go against the current. Unobo wataridza unyoka wese. These days you can't even pretend. Personal relationships ndeje kuseri uko. Keep your benefits private. They're irrelevant right now. Zviri nani kuta Germany wajika pane kusimbisa zvinhu zvisina maturo nyika ichichema. Everyone knows you are loyal to the money. Apana chaunobva ufunge ukangonyarara. Hama dziri kufa, vana vari kuswedzwa panze. Mbatya dzevanhu dziri kuraswa mabhini pamberi penyika, and you think this is a good time to display your private pleasures to a grieving country. Some of those victims are your followers. They made you. I know your limited understanding will ask, why is the nation against your rich bestie for now? Well, my dear, right now, when people look at Makazi, they see South Africa. You know, Zimba moyo yevanu. Ska iwe semono mukuru, you must wait until the dust settles before you do the obvious. Some of those returnees will buy from your shop and attend your events. The least you can do is pretend to care. Ivaine Moyo Askana, your fellow celebrity, is out here advocating for Zimbabweans. She has absolutely nothing to gain or lose, but she is using her voice to cry for Zimbabweans, and you wonder why you are always compared to her. Again, congratulations on your movie, but kuno marketa kujone and keeping Makadzi mupit code for marketing purpose etc. Icha onekwa vanhu vachifunga mashoko enyu mai. The country is watching. Please be kind. You are powerful enough to use the influences to make the situation better for the people, unless you feel that those people are not your responsibility. Fair enough, but girl, legend says if you have nothing good to say, be quiet. I'm so sorry. I'm going to agree with Zuwa, with what Zuwa said this time. When she wrote this, I actually said bifira waratanga riari kudara. But mskana ni my point. Madam Boss wakakanganisa. Nyango uri supporter wavo ka zvekuita sei uchida kuva supporter pakadai soka. Senyika tiri kuti ngatite chinhwani iyo vari kutoita zveushamwari, best friend, zveuita sei. We know kuti she's international, she's got friends all over. What was the point? What was the point yekuti makadzi akazodai chekchi. And when it comes to Makadzi do the same to her, kuna Madam Boss, kana Madam Boss South Africans. Musa say. So I don't know, but at this moment I just feel like Madam Boss disappointed a lot of people. My titi ndosaka vachizo mukona kuti Lost in Ashes yakatrenda sei. Movie ra Madam Boss rakaita sei rakangoti vavava. Hapana ari kuri promote, hapana kuita sei. And she also wants to go in Joburg. She's got a Joburg tour. She wants to go and do a movie to Johannesburg, and she also wants to go and do a movie to Cape Town. Lastly, pari pakati pe dispute kudai so iwo supporter ma South Africans. Not kuti atisi vanhu vavenge ma South Africans, but it's time yekuti vanhu vari kuti isusu hatisi kuda zvakadai so, and panofana kushowewa, panofana kuita time yekuti vanhu vangoita ka unit, no matter kuti uri Kate family, uri Chi family ipi. Ana nazuwa abva anyatsoratidza kuti sure anzi abva aratidza kuti unyoka hwake. Ndovana vanomuti snake chichichi. I don't know about that, but anyway, it was so disappointing to see Madam Boss this week vachibudisa muromo wavataura, and at the same time also da support to the same people who are being ill-treated, to the same people vakadzingwa mukona manje, to the same people who were trying by all means to like your pictures, to like whatever, to comment so that she can get revenue. But at the end of the day, vanhu vobatwa nekuseri kweroko, like ameno, I don't know. Zvekutorera na ushamwari zvekunzi who was the original friend, I don't know about who was the original friend. Ninganyepo kuti Makadzi aiurirana nani stere kudarika, I don't know. But chendoziva ndechekuti I've seen Lorraine kumba kwa Makadzi, I've seen Lorraine hanging around na Makadzi. Madam Boss ndezvekungoti kana auya kana ari muZimbabwe or kana like we hardly see Madam Boss vachinyatsoita close. Lorraine ndiye akatoita at some point akatoita closeness to uyu zvatinoziva. So zvekuzotorerwa mumwe ndiani akatorerwa futi Lorraine ari kunzi kake chituta kangotarisa senyika. I mean, remind me in comment section ndakanga mwaipapo, but zuwa hapana ne point ataridza zvake kufunga panyaya iyoyi, because maititi vanozongonzi chichichiga, but
muromo vanogona kutaura zvimwe zvinhu, vanogona kuona situation. She can read the room. Sometimes she knows how to go with the people. She knows how to. Tinozongoshaya zvedu timu yeCape 3 inotisapota kuti no to Cape 3, but in actual fact maititi that's why ndikuona senge zvinhu zvavo zvimwe zvavanopromota zvinokurumidza kubatwa neCape family, because vanenge vatoona kuti munhu wavo anogona kuita no matter kuti vanotuka mafanzi avo, atidonyepera maititi havanawo pamukama, vanotuka vanhu, vanotuka mafanzi avo, but ndotoona senge zviri nani than kuita zvaitwa naMadam Boss. Because Madam Boss one mistake yo yavaita, it has erased all the goodness. Mukona, it has erased a lot of things that people were seeing in her. Maona. So I think with next time she must learn to mind zvimwe zvinhu. She must learn kuti zvimwe zvinhu hazvingotaurikanwe. Haungoeri kana warutsa iwewe zvinhu zvauri kuda iwewe. It's not time for being friends. It's not time for personal gains. Murikona. Iwe unobenefita kuna makatsi. It's okay. You benefit from there. We are not saying kuti chichi, but when it comes kuti zvinhu zviri kuaffecta munhu wese, don't let us to see kunge muZANU-PF. Do you know what one ZANU-PF? Mambo na maposti wana ZANU-PF kuti kana wachita nezvezve kuti 2030 makaona dzamba rafuta achiti 2030 ndiya Emerson chichitamba chite chiri mudegi, so izvozvo you can only do that when you are benefiting from you know. But are you looking at other people who are suffering because of what you are saying or of your actions? We should consider it's not about talking, it's not about muromo, it's about action. Maona manje. So andiziya hangu kuti muromo wedu uchatiparira kusvika papi, but sometimes it's not good. It's not necessary at the end of the day to let the masses suffer and iwewe because yashamwari nemunhu iye. Mukona, it doesn't make sense. You are letting everybody suffer because of your friendship. Azvinyatsondibudire zvakanaka izvozvo. I don't know what you guys think, but we've got a problem in this country. We've got a problem if we have celebrities vanofana kuinfluencer vacho ivavo vakadai so. How are they going to influence kana unhu ane mafungiro akadai so? Zvakaoma. Kana isusu vanhu vacho vari kuinfluencwa tichifana kuinfluencwa nezvakadai ka zvakaoma ndekukunyeperai. Hameno vanoinfluencwa nemainfluencers aya, but zvimwe zvacho influence kai zvinhu zvimwe zvinhu rambaiwo men kuinfluencwa zvimwe zvinhu. Unotoona munhu achitoisa like papost, unotoona munhu achitoisa heart, unotoona mumwe munhu achitokomenta achitoti magona madii. Imika. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Banya, you are still a subscriber, please make sure that you do.